Makadi yenyu muri Zimbabwe ndinonzi Baba Mutongi. Baba Mutongi pasi rese nenyika yese inoziva kune mutongi. Right, isu handidi kunge ndichipedzera vanhu nguva pane ino nguva. Mashoko andauya nawo ini mashoko mashoma andati nditaure. Vanhu vese vari kurwara, vari mudzimba, vane urwere, vane kensa, vari kurwara nenjere, vanhu mese imimi ndiri kudai kuno kuti ndikubatsirei. Anetseka nemudiwa wake mazuva ano tine bhodhoro. Handidi kumbotaura zvinhu zvakawanda, handina nguva yekukuudzai zvinhu zvakawanda, asi ndiri kutaura kuti muzive kuti ini ndiri mutongi, ndiri murapi, ende handina chinhu chinoramba pakati penyu napakati peupenyu kana kuti pakati peropa renyu. Zvinhu zvese zvinofamba. Number 1, vane vakadzi vavo vari kunetsa, varikuda kuti valokwe. Number 2, vari kunetsekana nemudikani wake kana kuti nemudiwa wake. Mudiwa wake achingobuda-buda achingoita zvisinganzwisike, but toda kuti uise mudiwa wako mubhodhoro umunwe. Tinozvigadzira izvozvo kuti bhodhoro rikuchengetedzere mereji yako zvachose, zvokuti murume hakuna kwaanofa akaenda. Number 3, iko zvino tine mamwe magadziriro ataakuita akapenga anodikanwa nemunhu wese. Mazuva ano tinotya kuti tikange totaura zvinhu zvakawanda tinozviona zvazara-zara musocial media nevanhu vakawanda. Asi nhau mberipo ndeyekuti mazuva ano tiri kuti murume akaita musikanzwa tine zvimwe zvinhu zvatinoshandisa. Tikashandisa zvinhu izvozvo, kemurume kanodzoka kumba kachinge kakadai so, kachidzoka kumba kakadaro. Saka zvinonyanyisa kuti asvika achitaura kuti chii chawaita. Iwe semukadzi, mukadzi akangwara kumhanya wobva wagadzira murume wako, wagadzira murume wako iwo paanoita chinhu chisiricho, paanodzoka pfumba kakadai so, uchamubvunza kuti chii chawaita. Izvi zvega zvinongokubatisa kuti uzive kuti murume wangu ane musikanzwa. Number 3, chero vari kuDubai, kuUK, whatever nyika yauri, uchida kubatsirwa, tinokubatsira online kuti zvinhu zvako zvifambe. Mavhiza kana chii kubva muno muZimbabwe uchienda kunze kwenyika, kuda kuti zvinhu zvako zviendeke, zvinhu zvako zvifambe. Ende kwauri kuenda kusvika uchishandawo basa rakanaka, basa rine mari. Ini ndinokugadzira kuti zvinhu zvako zvifambe sekuda kwako. Zvisangova zvinhu zvinotendera panzvimbo, asi zvive zvinhu zvinoendedzeka seshungu kana kuti seropa. Right, tobva futi zvakare ipapo koita izvozvo kunzwa kuti UK vanhu vari kudhipotwa, vari kudzoswa kuno. Mhanyai nekukasika tikugadzirirei zvinhu zvifambe, zvinhu zviendeke, ende pashayikwe chinhu chinoita kuti zvinhu zvenyu zvisafambe zvakanaka. Right, koita vamwe vanhu vebetting, iyo zvibhora rakuenda kufinal league. Saka tiri kuti isusu huyai, vari kuda kuita zvebetting, vari kuda kuziva kuti right, timu iri kuzowina ndeyepe, ende zvichafamba sei, ende mari ichange iriko, mari muchange muchibheta muchihwina. Huyai tikubatsirei zvinhu zvenyu zvifambe, zvinhu zvenyu zviendeke. Koita futi zvakare zvimwe zvinhu zvanetsa mumastriti umu, zviri kupisa mazuva ano, zvekuti iwewe unenge waedza kuita zvese zvaunoda kuti uedze, but hapana chinhu chiri kufamba. But iwewe uri kuona kuti murume wako uri kumuda, oro musikana wako uri kumuda, oro mukadzi wako uri kumuda. Tine kamwe kamudiwa watinawo wamazuva ano. Mudiwa uyu wakaipa zvakaipa zvokuti ukada uwoyo oro ukada mumwe wekuti murume akabuda mumba akaenda kwaanenge aenda, anorara ikoko kumba ikoko, zvokurara zviya zvokuti iwewe ndiwe unotozomutsvaga. Ende mukumutsvaga kwake kwese kwaanenge angoita zvaanenge angoita, anoramba achikotsira, kungovata zvisinganzwisike, kungovata senge akauya kumba kwako ivana achingovata zvisinganzwisike. Zvinhu izvozvo tiri kuzvigadzira. Ende inini munongoziva kuti mutongi pasi rose ndiani? Ndini Mwari, ndini Jesus kuvanhu vatema. Ndapedza. Facebook redu iripo rakanzi Baba Mutongi.